kuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Sajeni Chimedza chitsauko 11. Imba yavapopotai yaiva huru chaizvo. Ndichiona ndakafunga kuti yaiva namakamuri aikwana 10 chaiwo. Chivanze chavo chaiva chakakura, kunyangwe zvapo paive negaraji raiva nemotokari 4 raidya imwe nzvimbo. Tsangadzi yepo yainzwisa nemwoyo nekusvibira kwayaiva yakaita. Miti namaruva zvaitonanisa. Nechekuruboshwe kwemba kwainge kuseri zvishoma kwaiva neminzuwe yepwere yandakatomboitirawo godo. Ndingangoti chete nzvimbo yacho yese yainhuhwira upfumi. Yaiva yakakodzera kugariwa nengwere chete. Muvheranda memba mandakasvika mumativi ese maviri maiva makagadzikwa mazigaba emaruva aitandika achikwira nechidziro achizojitika ave nerimwe divi iro. Pedyo nemusuwo waipinda mumba, asi muri mukati mevheranda, paiva nechiumbwa chezidhadha chaiva chakareba kundidarika. Chaiva chakashama pamusana panhova. Paiva pakasimwa rimwe ruva rakanditosora mwoyo kwazvo. Raiva namashizha aidada achikosana akasvibira zvakagwinya. Raiva namabare mashomanana, asi kunhuhwirira kwawo kwainyangira mhino kuchizonoti pahana chaipodyo. Ndakambokotama kuti ndibate mabare acho ndisati ndagogodza pamusuwo. Ipapo sasa rakabva razururwa, ini ndokunyebera kunge ndakanga ndichiguma guruva pamudhabha wangu. Pandakazoti twasu, ndakawana ndakatarisana navamwe vakuru vaiva vakaenzana neni kureba, asi vakandikunda kusimba. Meso avo aishamisa nekuti aikutuma kuti ungotoshatwa usina kubvunzwa. Ndakaedza kuadzvanyirira pasi nendangariro yangu, kwete nemesowo. Ndakayeruka ndatarisa musoro wavakuru ava waiva wachena, mhanza yotopoya nhongonya. Chiso chavo chaiva chipamhi chainge chaifanira kuratidza kuchembera, asi nekuda kweupfumi chaingorambidzwa chiri pwere. Vaiva vakapfeka mudhabha mutema nehembe yamaoko mapfupi iri chena yakachecheudzwa muhuro sedziya dzinowanzopfekewa nevagari veWest Africa. Mutsoka vaiva nehuwapata dzavaiva vakapwanya kuzvitsitsinho. Ndiwe ani? Vakuru vaya vakabva vanditangira ndisati ndambovati kana nekuti mhoro ikwese. Vainge vaindiona sepwere inokurura michero. Vakapamhidzazve. Ndati ndiwe aniko? Makadii zvenyu vapopotai? Ndakadaro ndichinyemwerera zveushamwari ndichitambanudza ruoko rwangu kuti vandibate chishanu. Vakaramba vakatarisa ruoko rwangu kunge kuti ndakabata zango raivhinyunguka ravaitya kuti ringazovanamatira. Ruoko rwangu rwaiva rwotorwadza nokurwutambanudza kwandaiva ndakarwuita, uye ndaiva ndonyara kurwudonhedzera padivi. Vakazoita sekunge vaiva vafunga zvakanaka, vachibva vandibata chishanu neminwe yavo yeruoko rwerudyi, mitatu yepakati. Vapedza kudaro, vakabva vapukutira ruoko irworwo pamudhabha kunge vakanga vachangobva kubata zvinosemesa. Mwoyo wangu wakamboda kuti rwadzei, ndichibva ndakurumidza kuudzora ndave kuti, makadii zvenyu changamire vapopotai? Ivo vakati, hausati wandipindura mubvunzo wangu. Ndakanganwa. Zviya mambondibvunza here? Ndakuti ndiwe ani?
Ko inga munondiziva wani? Handikuzive ini, handisati ndambokuona kana kupi zvako. Ndini ndinonzi Chimedza Nemburungwe. Chimedza Nemburungwe wekubuda mupepa nhasi wekuba chitunha chaDr. Dekenye here uyu? Wongu ndini. Uri kungofatira kutaura unoti handikuzive here, pana asingakuzive muno muHarare here? Ndanga ndanzwa zvamanga mareva zviya kuti hamusati mambondiona kana kupi zvako. Ndanga ndichida kuona ubenzi hwako, zvino ndahuona. Unodei pano pamba pangu? Hapana mochari pano yokuti ungabe zvimwe zvitunha. Munoziva vapopotai, ina hapana chandinoziva maererano nenyaya yabuda mubepa ranhasi. Zvinhu zvekungoti chete. Iwe pindura mubvunzo, regera kundiparidzira zvisinei neni. Ndati unodei pano pamba pangu? Ndinoda kuona mwana wenyu Nzenza Popotai. Handiti zviya aiva akafanira kuchata naTabet, azowanikwa akafa kubasa kwaaisevenza here? Nyaya yacho ndini ndiri kuisevenza. Iro roya rakumirira kuti bhero yako itambirwe ndiani? Roya iroro rinoshereketa kudaro. I will do something. Kana roya iroro ndinotoona kuti he is struck off our law society. Unofunga kuti a murderer like you unofanira kumiririrwa here iwe? A cannibal anoba zvitunha achinogocha musango unofanira kugara muchitokisi iwe kusvika nyaya yako yatongwa? Zvawaipisa chitunha ichocho waiti kugocha nyama yembudzi. Mashoko amungataure kwandiri here iwayo vapopotai? Hazvina mhosva zvandinotaura kwauri. Uri kutrespasa muyadhi yangu. Hauzi munhu anofanira kuregererwa achiita zvake zvaanoda iwe uchipisa vanhu vaunenge waba mumochari. Ko mukazoona munhu akaita zvese izvozvo? Ndinomuona kamwe kangani, iwe ndichikuona pano, chibva pano pamba pangu. Ndinoda kutaura nemwana wenyu Nzenza ndisati ndabva pano. Mwana wangu unoda kutaura naye chii? Ibva pano, Nzenza hapo. Unozouya wamuona kana adzoka kwaenda. Anodzoka rini? Hameno. Ndinomugarira. Unopenga herewe? Unomugarira uri pai? Pano pamba pangu handidi kuti ugarepo. Ukada kuramba uchiita nharo, ndinokudedzera mapurisa ezvino. Hauna mvumo yekuya uchindipfuvisa pano pamba pangu. Pane zvamunoziva here maererano nekudana kwaiita mwana wenyu Nzenza nemushaka Tabet? Iwe unei nazvo? Ko inga ndakutaurirai kare kuti ndini ndiri kusevenza nyaya yekufa kwemuroora wenyu. Dai muchimboedzawo kunyatsodzamisa ndangariro yenyu vapopotai. Munhu akafa uyu, dai pasina kuti zvakazofamba sekudaro, handiti nhasi angadai ari muroora wenyu here? Hazvikurwadzei mwoyo here kuti mwana uyu akangourayiwa imwe nguva kuda pamusana peshanje dzevanhu vaisada kumuona achichata nemwana wenyu? Ima hamungade here kuti vanhu vakadai vasungwe? Dai nyaya iyi ichisevenzwa nemumwe munhu, kwete iwe Chimedza, ndinovimba newe sei? Iwe munhu unoita basa rekuba zvitunha zvevanhu uchindogochera musango. Chitunha chaDr. Dekenye chakabiwa nemunhu akauraya muroora wenyu vapopotai. Munhu iyeyu haadi kuti ini ndisevenze nyaya iyoyi, ndiko kusaka achiedza kusvibisa zita rangu. Kunyangwe dai kuri kuti nyaya iyoyi yanga ichisevenzwa nemumwe munhu, aingoitirwa zvimwe chetezvo nemhondi iyoyi. Mapepa ari kuridza huro kuti ndiwe wakazviita, unoti anonyepa here? Wadi kupikisa mapepa iwayo, tazviona kuti zvechokwadi unonyengedzerwa zvinhu zvausina kuita. Handina kuvapindura, zvekutaura ndaiva nazvo zvangu, asi ndaive ndisingade kuti ndivapindure kuti vagogumbuka.
ndakatovabvunza zvangu mumwe mubvunzo. Mwana wenyu ane mumwe musikana waari kutarisira kuchata naye here? Unei nezveupenyu hwemwana wangu? Imwe nguva ndingangowana zvingandiyamure panyaya iyi. Ndakutaurira kare kuti pano hapana chandinokuudza nekuti handivimbe newe. Uri kupedza nguva yako, dai watoenda zvako ngatozviyamura. Mune vana vangani vapopotai? Vakaridza zitsamwa randakanzwa kuzunguza mwoyo wangu vachibva vati gonhidhwa kundipfigira panze. Ndakangotendeuka ndokudzokera kumotokari yangu. Ndakati ndichangoimutsa ndotanga kudududza kubuda muchivanze chavapopotai, ndobva ndaona imwe motokari nemushure manguzve. Yakabva yati tsvii yandidziviridza nekwekubuda nako. Ndakati cheu ndokuona mumotokari iya mobuda mumwe mujaya ainge airemerwa nekureba kwaiva akaita. Aiva akapfeka zvichena kubvira kushangu, masokisi, mudhabha, hembe nekepisi. Mumeso aiva nemazigirazi matema-tema. Akauya kwandiri achifamba kunge aigumina, asi iye asingagumine zvake. Aingonyemwerera. Mhoroka muzvarwa. Ndakabva ndamutangira ndichizurura gonhi remotokari yangu kuti ndibude. Kutonhora kani. Mhoro ivachimedza nemburungwe. Makadii zvenyu? Akanga achiri kungozhinya-zhinya pakandikwazisa odaro. Ndiwe aniko muzvarwa unobva watondiziva zvako kudaro? Ndini nzenza. Hamundizive here? Ko inga ini ndakuzivai wani? Kukoshiwa kwangu muzvarwa nezvawakapfeka zvinokudema kudaro izvo. Uri kubva nepiko nzenza? Ndinoona sekunge wanga uchifara kwazvo kwawanga uri. Ndiri kubva kugorufu, nhasi ndadyiwa zvakakomba kwazvo. Ko, hende kumba, munoda kudzokera musati mambokurukura neni here? Vanhu vave kuda kukuitai sei ava vachimedza? Vanhu vapiko muzvarwa? Vanhu vari kuedza kusvibisa zita renyu nemumapepa ava. Ndaverenga nyaya yanga iri mubepa ranhasi kuseni, ndikambofa nekuseka ndiri ndega zvangu. Kana mapurisa vakakusungai, vanopenga kana navowo. Vangafungire here kuti imi mungaite zvakadaro? Wazviita zvako nzenza, ufunge zvako. Ndiwe chete wanditaurira mashoko anondifadza zuva rese ranhasi. Vanhu vese vari kundiona, vari kundifungira kuti ndakazviita. Kana vadzimai vangu chaivo vari kuda kutondiramba pamusana paizvozvo. Vamwe vanhu vari kuti vakandiona kudai vobva vataramuka kubva pedyo neni kunge ndave chimwe chigevhenga chinotyisa chaizvo. Vanhu vangagone kudaro nekuda kwemhepeto iri mubepa iya. Mhepeto iya ndiyo yakurimai chaizvo vachimedza. Asi ivo vanhu kungodaro zvavo. Asi kutadza kuona zvinhu sezvazviri chaizvo. Ini ndaona kuti kuya kuedza kunyangadza zita renyu chete ini. Kungoti vanhu veruzhinji havatani kutendera zvinhu kunyangwe zviri zvenhema. Pandaverenga nyaya yacho, ndabva ndangoona kuti ndezveruvengo chete. Dai munhu wacho akawanikwa, zvingamuyamura chose. Wazviita zvako nzenza. Ndinovimba kuti munhu wacho ava pedyo kubatwa, nekuti zvino apfuuridza mwero. Ini ndava kungotarisira kuti zvichadoma papi, asi zvichadoma hazvo. Handizive kuti ungave nenguva yakati here nzenza. Pane zvimwe zvinhu zvishomana zvandingade kuti ndimbokurukura newe. Kana zviri zvatabheta nguva ndinayo chaizvo, ndakataurirwa navamatichaya kuti vachaona imi kuti musevenze nyaya yekuurayiwa kwatabheti. Pandakuone ndabva ndangoziva, hende zvedu tinopinda mumba. Hatingakurukure tiri pano panze kudai. Tadii kungochigara zvedu muno mumotokari umu. Pane kumwe kwandiri kuda kumhanyira izvozvi.
Kana zvakakunakirei kuti tigare mumotokari tingangogara vaChimedza. Ini ndanga ndati tiende mumba kuti musazofunga kuti kuedza kukudadirai. Kwete, kudada kwei munhu ari kundifarira kudai. Hatigarei zvedu mumotokari muno. Zvekuenda kumba ndaizvida zvangu nechemumwoyo, asi ndakanga ndozengurira baba vake vakamubhenge vanditi bhokoro. Takagara mumotokari yangu, takabva tarutanga rwiyo rwemibvunzo nemhinduro. Ndinoda kutora nguva ino to appreciate our members, masubscribers edu, nemi vateereri. Ndoda kuzivisa vagari vemuAmerica kuti kana muine hama neshamwari dzava kuda kudzokera kuZimbabwe, hungave urwere, kungave kukura kana kushayiwa wavanofamba naye, get in touch nesu paemail yedu paivapo kare @gmail.com. Tinokusanganisai neshamwari dzakanaka dzinofamba nemi parwendo. Ndopedzisira ndichiadresa vanyori vemabhuku. Imi muri kuda kukura, muri kusimuka, kana kuti mutori established already. Get in touch, pane zvatiri kutarisira kuzoshanda nevashoma venyu mazuva ari kutevera. Thank you. Tabet wangu wadana naye kwenguva yakareba zvakadii nzenza. Panga papera makore 3 chaiwo tichidana. Wakatanga kuonana naye kupi? Pano pavavakidzani vedu apo paakambenga achisevenza. Vavakidzani venyu ndivanani? Sister Filia Gwatiridza. Ko imi naTabet maiva makafanira kuchata rini? Iwo mwedzi waakashaya tainge takafanira kuchata mune wacho waitevera. Muchinda uyu aingopindura mibvunzo yangu zvakananga. Ndakanga ndisingafarire kuti kana ndichikurukura nemunhu obva andipindura kunge anga achaziva mubvunzo wangu nakare. Ndaiwanzoda kuti munhu ambofunga. Apa pakare ndaibva ndanyumwa bere. Ndakabva ndamboda kubvunza nzenza zvekunyepa kwangu kuti ndione kana aivimbika. Ndakati, nhai nzenza, ichokwadi here kuti maimbove makaronga zvekuti muchate mwedzi 4 Tabet asati afa, muchibva mazombomira zvenyu? Akati, mumbomira ndiani? Nzenza akambosuka huro yake ndokumboti cheu asati ati, zvakamboitika hazvo sekudaro, asi haizi mwedzi 4. Akutaurirai izvozvo ndiani vaChimedza? Hana yangu yakatanga yati dhidhi ndisati ndati. Akati, mumbomira ndiani? Mubvunzo wake iye ndaiva ndisingade kuupindura nekuti paiva pasina aiva anditaurira. Ndaiva ndangoita zvamawira. Baba vake ndivo vakadaro. Baba vake vaiva nechikonzero chavakapa here? Kwete, ndingangoti baba vacho pavakashanyira mai Matichaya ndipo pavakazouya vave nepfungwa iyoyo. Vasati vashanyira mai Matichaya, chido chavo chaiva pakuti tichate pamazuva ataiva takaronga nakare. Ndinoona sekunge mai Matichaya ndivo vakapa baba ava pfungwa iyi. Baba vacho vakabva vafa mutsaona yemotokari zuva racho ravaiva vasarudza kuti tizochata risati rasvika. Dai kuri kuti mai Matichaya ndivo vaiva nepfungwa yekuti muchato wamaifanira kuita nezuva raiva rakaranganwa uchiregwa kuti ugozoitwa nerimwe zuva repamberi, ungati iwe chikonzero chacho chekuti vadaro chingava chei? Ndisingazivewo, ndinoona sekunge ivo mai Matichaya vangagone kudaira mubvunzo wenyu vaChimedza. Ndinongofunga kuti hauna kundinzwisisa muzvarwa. Apa ndinoreva kuti iwe semunhu anga akafanira kuve murume wemushakabvu, une zvaunoziva kana kuti zvaunofungira.
apo wakazonzwa kuti zuva raiswa kumwe usiri musi wamai vamakarangana, une zvawakatombofungira chete. Ndizvo zvandiri kuti unditaurire izvozvo. Ini ndakangofungira kuti imwe nguva pane zvimwe zvavakanga vachiri kuda kugadzirira. Zvakafanana nei? Handizive. Nhai, ko Tabita aiva neshamwari here? Uongu, ndiva nani? Ndinoziva shamwari yake imwe chete chete. Kana aiva neimwe shamwari, ndinoona kuti haana kunge achida zvake kuti anditaurire. Akabva ambonhonga magirazi ake akambenga asendeka ndokuapfeka. Minwe yake yakanga yoita soyodedera zvishomanana, kana miromo yake yakanga yofamba-famba sezvinoita yembwa yakakotsira. Shamwari yacho ndiani? Sister vandamboreva vaye, Filia Gwatiridza. Handiti ndiye munhu waisevenzera here? Uongu, ndiye waisevenzera, asi vaiva shamwari chaidzo. Unoreva kuti vaigara vese zvavo pamwe chete here? Kana kuti uri kuda kunyatsonditaurira kuti Tabet aisevenzera Filia uye kune rimwe divi ari shamwari yake chaiyo? Zvinogona kuti vanhu ava vaigara pamwe chete seshamwari neshamwari, pasina kuti Tabet aisevenzera Filia. Asi pamusana pekuti Tabet akambenga asina chekuita, aibatsirawo Filia namabasa emumba, saka vanhu voti aisevenzera Filia. Kwete, Vachimedza, Tabet aisevenzera Filia. Iwe ndokudana nemusikana anosevenza mumba nezvauri here? Handina kumudira kuti anosevenza mumba. Ndakamudira zvaari panguva iyoyo yaaiva ari mupenyu. Handina kuwana zvakakodzera kuti munhu andinenge ndichida ndomuyera nezvandiri ini, kuti hama kana shamwari dzangu dzigoti munhu kwaye. Handina kumudira kuti agove nyenyedzi inotaima mumba makadzima uropi. Vanhu takasiyana, mune zvatinoona mune vatinoda, Vachimedza. Saka waimuda chaizvo? Ko, iye shamwari yemushakabvu iyi, Filia, unozivana naye here? Ndinomuziva hongu. Unonzwana naye here? Hongu, chete iye zvino handizive kuti achiri kunzwanana neni here, nekuti kubvira kufa kwakaita Tabet handina kuzombonzwana naye. Tinongoonana tiri kure nakure tichisimudzirana maoko. Murume anodana naSister Filia Gwatiridza anonzi ani? Pane mumwe dokta andinoziva anowanzoenda naye out. Iye zvino ari mhiri kwamakungwa kwaakaenda kumusangano wezvebato ravo. Achadzoka kupera kwamasvondo 3. Kana paine mumwe kunze kwadokta iyeyu wandinoreva uyu, handizive. Iwe une shamwari ngani? Shamwari dzangu dzese dziri mhiri kwamakungwa. Ko, uyu anozivana naSister Filia ari mhiri kwamakungwa anonzi ani zita rake? David. Ishamwari yako zvakare here? Ndinonzwana naye nekuti anodana nemunhu andinoziva chete. Saka wati iwe hauna shamwari munhu? Kwete, handina. Vamwe ava kungoseka navo zvangu, asi handive kuti ndingati ishamwari. Vamwe vapi? Vamwe vanhu vandinongosekawo navo zvangu. Iwe ungafarire here kuti ndifambe ndichiona shamwari dzako, dai kuri kuti dziri muno dzese ndichidzibvunza nezveupenyu hwako? Hapana chinombondigumbusa chero muchisevenza nyaya yaTabet. Dai kuri kuti shamwari dzangu dziri muno, ndingadai ndakutaurirai kwamai vaonera kuti munovaona mugobvunza zvenyu zvamunoda. Nhai nzenza, dai kuri kuti iwe wapomerwa kunzi ndiwe wakauraya Tabet, ungape here mhinduro? Handisi ini ndakamuuraya ini. Ndinoreva kuti dai kuri kuti mumwe munhu oti iye
ndiwe wakauraya Tabet, ungape here mhinduro? Mhinduro yei? Ungave nechikonzero chekuda kuuraya Tabet here? Handina. Chikonzero chei ichocho? Ndingapondese mukadzi andanga ndichinochata naye? Kungopa mufananidzo zvangu chete. Mufananidzo wenyu wakatsveyama Vachimedza. Ndine urombo kana ndakugumbutsa muzvarwa, asi iwe unofanira kuona kuti ndinofanira kubvunza kuti ndiwane chimwe chinhu. Iwe une vamwe vasikana here vaunodana navo? Kwete. Kana mbenembe zvayo? Handina. Chokwadi chaicho, kubvira kufa kwakaita Tabet, handina kana kuzomboita shungu nemwe musikana zvakare. Ndinoda kumbokanganwa. Hauna kana umwe waunonzwana naye here? Kana waunombofamba-famba naye? Kuri kufamba-famba zvako pasina kufungirana zverudo? Kana oro hauna umwe here musikana waunoona kuti anoita zviratidzo zvekuti anokuda, asi chete achinyara kuti akudurire? Hapana. Oro akangozunguza musoro achinyemwerera. Waunofungira iwe kuti ndiye akauraya Tabet ndiani? Hapana. Iwe unofungira kuti Tabet akaurayiwa pamusana pei? Hapana chandinofungira ini Vachimedza. Haumbofungirawo here kuti Tabet angangodaro akapondwa nemumwe munhu aiva asingade kuti achate newe? Handifungire kudaro. Haungafungire kudaro here? Kuri kungofungirawo zvako, kusiri kuti kufunga kudaro. Ndingangofungira kudaro zvangu sekureva kwenyu, asi handifungire kudaro. Usingafungire kudaro, asi uri kufungira kudaro. Waungafungire kudaro kuti aiva asingade kuti Tabet achate newe ndiani, asi zvako usingamufungire kudaro. Pindura akanzenza. Paye ndangotaura sekureva kwenyu. Saka ungafungire kudaro? Handifungire kudaro, uye handingafungire kudaro kana kungofungira kudaro. Unofungira kuti kudii? Hapana. Zvakanaka muzvarwa. Ndatenda nezvawanditaurira. Ndichaona kuti ndinoshanda sei uye kuti ndinoguma papi. Vachimedza, ndinokumbirisa kuti muedze kusevenza ruzivo rwenyu rwese. Kana mawana munhu uyu, musati mazivisa ani kana ani, mutange kutaurira ini. Pamari yamakanzi muchapiwa navamatichaya. Kana mapedza basa iri, ini ndichakupaiwo muripo wakapetwa katatu pamari yamunenge mapiwa navamatichaya. Ndakati, ndichamuwana munhu akakurozva uyu muzvarwa. Chete iwe zvako ndiwo usingade kundinyeverawo mbenembe yako yawave kutarisira kuchata nayo. Chokwadi Vachimedza, handina zvangu kana oro. Kana mawana akandidema mamunofamba umu, mundiridzire runhare. Akadaro oseka zvake obuda mumotokari yangu. Ini ndakadaidzawo kuseka kwake ndichibva ndamutsa motokari yangu. Ndakambomira zvishomana kuti andidzurire mugwagwa ndichibva ndadududza motokari yangu. Pandakadarika muzvambarara wake, aiva aburitsa musoro napawindo achingozhinya-zhinya. Akanga abvisa magirazi ake, ainge ainyara kutarisana neni. Ndakamusimudzira ruoko ndichimunyebudza nekunyemwerera ndichibva ndati hutu. Ndatenda nekuteerera kwenyu.